Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvichava ndezvechokwadi. Zvese zvichataura ndezvechokwadi. Ndikanyimba chabatwa nemhosva. Ndikanyimba chabatwa nemhosva. Mwari anobatsirawo. Pamusoro yemambo mutasa. Pamusoro yemakurukota. Zita rinoitwa Major Gandero. Mambo ndimbodzokerawo kumashure. Panyaya yedu yegorapera yeminda. Nekumbirawo tamirira judgment mambo. Tamirira judgment. Yanditi ndisvike kunoku. Babero ngeno wakadzi wairi. Mai wangu ndimai kuru. Mai wake ndimai nini. Saka pamusha pedu taigara zvakanaka. Ana sekuru wana mai vedu vakafa. Saka apa ndauda kuti wana sekuru kuti toda kitchen yani yehama yedu. Saka toda kuedza kuti tiwake kitchen yamai wedu pamatongo amai wedu. Sekuru vari kurapa. Warutoti hapana mwana wemusikana anowaka apa, hapana mwana wemusikana anogara apa, hapana mwana wemusikana anotonga mumusha. Mama, kutaura kunoku muyadhi mama yedu imomo atoisa foundation yatopera yakuti wakaumbeya mwana wake payadhi pamai vedu. Sisi wangu ari kumapurazi uko akarambana nemurume kare kare. Arutoti munini wangu ndaneta mumapurazi ndauda uchienda kogara kumba. Saka kumba kwacho ndiko kweturambidzo kuti atiwaki pastendi pamai wedu. Ameno kuti sisi wangu achaenda ku. Amen. Kana manisino ndizo. Matini wana sekuru. Wana sekuru pakabva maiyo. Vari kuti toda kitchen. Pakabva mai. Vari kuti toda kitchen yedu. Ndizvo. Ndizvo. Kitchen kuitira kuti wakasvika pakaita pane zvakabva utoitika. Kitchen yacho yakamboenda yakadonha ende zvidhina zvacho zvava zviri papasina nyangwe matombo efoundation hapasina. Pane angarugara musho wedu wakaita muhombe mambo. Hapana aigarapo. Hapana. Saka yaisadonha sei? Inodonha asi matombo efoundation ndizozodera zvakakora. Kudonha ndikakuti hapana munhu angarugara. Hapana. Saka izvizvi ikawakaida kugara. Sisi wangu ari kuti handina kwekuenda. Kodonei angamborima. Anga ari kumapurazi saka kuti aneta auchida kuya kogasika pamba tikati ngatichisimudze. Kuneta kwokuti akari kudini zvinomunetesa chii? Ari kutoshanda kumapurazi ko. Saka achembera. Ngataure chokwadi. Handizvo? Ngataure chokwadi. Kana ndokuti ngataure chokwadi, ndokuti ngatitaure zvinhu zvinotaura nyaya yedu ikurumidzwa kuti ifambi iite chii, iite musoro kana muitaura. Yemunotanga mukutaura kanyaya kasina basa. Because wana sekuru haungatange nhasi kuya kutaura kuti toda kitchen yedu iyo wakatarisa kitchen iri kukwa iri udonha. Iyo ndoda kuya kugaremo. Imbori yani kitchen yavari kuti iwo inyaya yakitchen iri kana pane nyaya iriwa. Ndiye munda here kana kuti kitchen. Taurai nyaya yenyu. Taurai nyaya yenyu chaiyo. Nyaya iripo ndeyekuti tiri kurambidzwa kuwaka. Minda yacho inodini? Minda pamba ipapo patonene munda wacho pamba ipapo iyi minda iri kukumbirawo hangu judgment ndeuko kukurewo pastendi. Mune hanzvadzi here? Handina, dzakapera kufa. Hadzina wana? Hapana. Wana akaenda kuhondo anozodzoka. Wana wacho akangofa asati aita mwana. Saka unoona pane mubvunzo ndokuti taura chokwadi chaichaiko kuti chamunyasa kuda murubiri. Because kana mutoona nyaya yekicheni handifungwa nyaya yekicheni iyo ishuga. Inini nyaya iri kunde kuti titaurirei chaizvo kuti isusu pari kuvakwa nemurume uyu istendi yamai wedu. Saka isusu tiri kuti murume uyu ngaasavake mustendi mani mamai wedu. Izvozvo zvinomeka sense.
ndozviri kuti vana sekuru vari kicheni. Vana sekuru vanokuti vadi nyaya yekicheni kumukwasha ngeyawo. Ivo vana sekuru vacho dzavo vanadzo iri kicheni. Vambori nekicheni iri vana sekuru vadhimanda kicheni ipapo. Ngozasi ramboda vanoti zvaro vanobvunza tazi kicheni kuti kana tazouya toda kusvikira wada mumboyo vachiona ani mesa. Hama yavo hapasina, hapana munhu aripo pamba, dzimba dzokutodonha. Wozi wakaisu kana tazouya. Wanomboya kangani pasina munhu? Apa mambo pane zvakakuitika apa. Saka waingoti dai kuzi kicheni yamada yakaipota tisikazoona kuti daingopinda mukicheni. Wakawanda wari kufira mumadhorobha. Asi uzoti akufa munhu wochida kuendeswa kumusha kwavo. Vanhu vasvika kumusha kwacho dzimba hapana. Pasina dzimba vanhu vari kukaka matende. Munhu wochemerwa mutende. Saka ivo kana vana sekuru vaine zviri kuwanisa kanga uye wakaka itende. Noti uya ukutaura utazi wakai kicheni isikagari munhu. To me, it doesn't make any sense. Just say, wakai kicheni isikagari munhu. Kuti kana tazouya isusu kuti mauya kudini. Tisanotoro taura nyaya chaiyo. Kurisai vana sekuru mukati. Ivo varipo vana sekuru vacho. Vana sekuru vacho vari kuda chiro varipi. Mudai mauya navo. Nyaya yange extend. Extend sure mambo sure. Tobva taperera papi? Tosiyana nezvekunyepa. Munda uri wega takafambira kurapira zvemunda ndezvekurapa. Saka mukatiya Patina kuwa judgment atisati. asi yakapera. Yakatongwa muno. Yakatongwa muno. Ikapera. Asi takumira judgment. Yakapera. Yakazichi. Wakatodzika kuona wachitosiya wakanga watengeserwa wacho bva muri wairi chiwakai chini pastand 1. Wakatodzika wakaona wakatomezha kuti gumai wanga watengeserwa wacho wairi wakabva wazi chigarai mustand 1 yaDiana na Christina mukono ndiye akanga atengesera Diana namatimbira. Saka wakazodzika gore rapera wakaenda kuona wakatongoti matimbira nawo uchigara mustand 1. Saka isusu takazvitambira noti Christina wacho hakuna kwanga achawana mari. Kana tikatuma vanhu kuti ndai muone vanhu vaya vanozoka kudare rimwe wotipa ripoti bhengi yekuti kwatakafamba takaona zvakati. Chinopa judgment idare rimwe. Hakuna judgment inopiwa kumunda nemunhu auya kusina ripoti. Handina ripoti iyo. Saka kunopiwa judgment iya because anopa majudgment ndini. Saka akakuti kupa judgment iya. Hamchamuzivira takupa judgment. No. Izgai zvimbuya. Zvamataura imatino makamira judgment. Because pana vanhu vakadzika iko vakasvika vakatotaura kuti iwo rugarapi vakatoita fenzi ukaita sei zvese. Handii. Saka judgment iyo makuda manje makuda ipi kana judgment iyo pakati pakawana wakatouya wajaja. Because ini mutemo ungana inspection in local. Tinotuma munhu ndini kuti enda utarise kuti zvekutaurwa ndizvo here. Mozotipa recommendation yekuti zvamaona zviri kuratidza kuti tinofanira kuigadzirisa sei. Handizvo. Saka yakadzoka here kuno. Inini ndendiri kubasa sorry. Ndendiri kubasa. Imini chii chakaita? Aisita kufidhiki. Sei isati yakufidhiki? Itori papalisiri mafidhiki achara papali anyatsa pambori pasono pamufidhiki. Inspection. Plus nyaya ava wanga kutaviga sekuru ngoramba. Sababu vati sekuru vanofana kuya opezi nepo sekuru kaenda takanyatsa. Ava vanogara kosagambo kwakavo. Warugara na sekuru sasa wati chizvita imeke nemusika. Sababu vari kana pasina samusha panapa pasha tunoita. Ndokuna samushari.
Saka sekuru pana Samuel una sekuru wao wakati maita basa maunza ati Samuel ndoshi tora na zangu za sekuru na mama. Isoke chigara basi. Sekuru. I'm sorry makurukota. Yairutaurwa panapa ngati izo ndinda kwauya nenyaya yaKristina ndinonzi nyemudzaika ndiro nyaya yandakauya nayo ndakauya ndiri Kristina Pesas nyemudzaika. Nyaya yakazotorwa naMejuri nemusukuru mwana wake bwawaenda mberi kwangu inini bwandangozvisiya. Nyaya iri nyaya iyi Kristina anga atengesa minda saka enda ndidifenda kuti asatengese. Kristina mukadzi wangu akashaya saka anga atengesa minda. Mirai baba. Saka mukadzi wamukoma kana akatengesa munhu Mejuri upi Mejuri ndiye akazoenda kuugama pandaro kugama mukusapota here kana kuita sei kwaijeka torai mishona tara akadii Mejuri akaenda kuenda mberi kwangu ndinoti kumberi kwakaenda otora mukana wangu wandandipita in other words muri kuti Mejuri akaenda kuti iwewe hauna marurame ekuita nyaya iyi inini ndindirama kuita nyaya iyi nekuti munda watengeswa ndewamai wangu ndewamukoma ndewamukoma wangu hanzvadzi yake buda ndibudewo wake iye hanzvadzi yangu. So in other words zvaurunditaurira ndezvokuti Mejuri ari mumudhiri rekutengesa minda saka kurwira kwaruta minda yese kuda kutengesa akatororwa une kumusha kwake une mhuri yake kumba kwake kusagama paroreto kumba kwake chaicho kuroreto. Saka iyo yaritaura kuwaka manje umbapa ndiyo nyaya yazo kuti ndida kuwaka kicheni ida kugara semabvunzira amaita nandisi kuziva kuti ida kugara umba iri kuwaka foundation yakacherwa. Mwana wangu inini ada kuti kugara pekuti iye kana akasvipirwa anouya achipinda achirara ameno kana ndi kukanganisa dare paukukanganisa basi nditokuti unoda wakangomutaurira kuti Mejuri mwana wangu da kuwakira mwana wangu kicheni ndamana amai iwo woti chii nguva iyi because by right ndepao because ndo mabeneficiary estate yamai nababa. Saka nyaya dzenyu dziri pekuti iwe wanga kurambidza kuita marendi baro ndo patakazokuwa kumunda zvitakagara ndosanoti chekutanga wakarambidza kuti minda itengeswe uyo akati ngaitengeswe ndozvino kuti kuzobatsira kwaakaita akaenda kokakamisa nyaya yandandogadzirisa imimi amuda kuigadzirisa sei inini ndakanzi naMajor Street unofanira kuenda kwamambo MUTASA unotaura nyaya yako. Saka kana nyaya iri yekuti Mejuri ine nyaya yekutengeswa kweminda handifungi ndinotinowira kuti unonga watondinyeperera ndambotaura chokwadi kuti iwewe minda ndeyenyu asi minda kana iri yenyu ngairambe iri yenyu. Minda iyo haibudi mumhuri. Zviri nani kuti kana mafunga kuti mune umwe munhu wamuda kuisa asi zviri nani kuti mwe minda mupe wana ichi wemhuri minda urambe uri wechi zvekuti imimi nekuti mai wenyu nababa wakafa hanzvadzi dzakafa saka zvinoti baba wenyu namai wenyu imimi munofanira kutengesa. Ko mumwe musi ukazomuka kwauri kwashata unoendepi? Izvo sisi wangu mapurazi wavo kuti ndaneta nekusenza ndachembera ndada kudzoka kumba
imi matengesa masitendi ese unodzoke anga matitete uda sisi uda kudzoka uda kutaya andinambotaura kutengesa akatotengesa ndikristina munhu wamai vangu handisitachipi basi kuti hatisuda kungotengesa munhu hazvibvumirwi hapana kutosisingambozivi kuti kuba kwakashata dai mbavha yese inotozviziva kuti kuba kwakashata ndikabatwa ndinosungwa asi kana ichitaura newe inoti kuba kwakashata ichibva kutaura newe kuti kuba kwakashata ibva yaenda koba pamwe iwewe iri kutokutaura kuti kuba kwakashata yatokubira saka ndiri kuti inini izwa kufunga kwangu ini kana maona kuti pamba pane musha wamai pane musha wababa nechii kuti chinhu chirambe chiri munhu my suggestion yanga iri kuti unofanira iwewe nasiso wako mogara pasi moona kuti pawana wenyu wazukuru wangu yanani nasekuru atouya hake awake papi apa ndozvikuramba kwemanje kwete kutengesa masitende matatu mambo akatengesa kristina matatu aya mundu wamai wangu kristina ndiani mukadzi hanzvadzi yangu hanzvadzi festiboni mumba medu ndiye ana kristina uyu aitonyepa sekuru akasiyanidii okokoko zvekunyepa mambo papangu akafa anongomuna ndiye akatengesa urikuona iyayo kana muchitoziva kuti kristina ndiye akatengesa chii ichokwadi mina sei kristina uchasina because kristina ifanogara apa munhu wai mukadzi hanzvadzi yangu ndiye angapera kutengesa munda chivasekuru vakasikazvozvigamba kuti usadaro baka wazoenda mberi kwasekuru handina kuenda mberi kwake basi kuti handina kuenda mberi kwake mambo handina iye nawo ndikakutaura kuti angatosima futi wana wake mumunda wamai wangu mauyana iye ane mundu wamai wake inokuta wasikana munhu pane pamuno panounzwisisa wasikana wese kuti pamusha pasiwa nababa namai panotochengetwa pakaabandonwa handichadzikomanakanai baba yekurika yako pagadzirisa hapana chakashata because mune mapatsvetu handiti kucheta kwamakaita maikuru akatotengesa maposhens handiti papasina munhu ukakoshesa kicheni isokoti munda wakakoshesa because kicheni unotiboda kutenda wake kicheni yako kumunda kwacho saka usati chakakosha ikicheni chakakosha ilendi munda saka dai maiziva kuti kicheni yakakosha modai musina kusiya ichidona you neglected because nyangwe kicheni mungada kuvaka pasaidi yatosiyana neyanga iripo because chikuwa chaionekwa ndimai nababa chavaiombera handicho chavakombera because hapasii pamwe chitokunetsa izvizvi inyaya yechikicheni kuti makasiya musha wangu chiparara saka tauda waka kicheni yatorambidzwa aiwa unozwa here kweseni kweseni iri pekuti mukuda kuvaka kicheni yamunoda kuvaka inoda kugara ani ndo pane nyaya ichengetwa ndiani iwe usagambewo uya kumapurazi kicheni mawaka inoda kugarwa ndiani ende muno kumapurazi haasi pana pasi tatutorangana kuti tivake awi aneta tivake kicheni ungoite unohure waneta anoshanda panoitwa zvefodia mauta anoshanda panoitwa zvefodia arikushanda pai panorimwa foi ndopanoshanda katika maikwese ndekuti nguva yese ika kana ushanda panorimwa foi chachikumbomutadzisa kuti kana asina kugara auye pakuwaka pambapa chii iye achitosenza achitotambira mari handiti asi wotadza kuya kuwaka kicheni zvinopazano nondakavuzikana asakapika mambo tinoda iye ndio mapindulo izvi zvinoda iye dayati tiri kumubvunza kuti urumboitei mapurazi kumapurazi kwacho wakambororwa
awakarambana nemurume evaruwa pechitumbu mwacho paafamba achifunga kushanda baba akushanda saka utoende kumusha kwake ndati utoende kumusha kwake because kana akaroorwa nemurume namba 1 handisi varambana ndovhapa ndovharoora nemurume namba 2 murume namba 2 ndovhapa izvi means haana kudzingwa wakasiyiwa akabhazi torezvo zvenyu zvese nemombe bhazi chibva ipano nowakororo wemurume wake ino vatobvanyoba mombe dziri akatopera atotengesa asi haana musha izve hana akatobva atozina wakorore murume wachibva imafamba enuende ane vana wake nemurume wekutanga nemurume wechitu anozobvaita vana bamu chandauda kuti muite ndechekuti kana musikana ruzi waneta zveshuwa waneta because kana kuti murume 1 2 3 4 waneta handizvo taakuti iyeye uyu handiti ane right yekugara pai pamba kana ari genuine zveshuwa zviri kuda kuya kodii kuwaka achigara regedzai auya avake pakuchapani pababa wake agare papi agare baba ibvunza iyi anokwanisa here kuya newazukuru wana wake pabaipa ugara wazukuru ngewake ngodai nyangwe dai mai wake anga ari mupenyu wazukuru wake saka muri kuti here mai wake dai anga ari mupenyu wana wamasikafuiipa baba wevana ivava wapenyu baba wapenyu watete wangu ava wapenyu handitozivi kuti pavari havasi kutori vese kana uruzi wakafa akafa haana mhuri ba iye wekutanga wachato kana wakarambana zokuva mupenyu kana kufa zvina basa gozi wakarambana akatombodzoka ndakazvitwa aiwa izvo zvekuti akadzoka zvinenei saka iye kana arwe ndiye achakutaurai kuti ndadzoka kana kuti ndadii daenda zvekuti wadanana nani kugombirana wakagombirana nekuti wafa hati wakanga warambana varoorwa neuyu uyu vafa uyu vati uri kudini hako chimbouya unondimbogombira vaagombira handiti asi hazvide kuti wakudzoka chi wagara wese futi ndiri kufunga kuti mubvunzo wake wakanangana nekuti ava vanava vane kumusha kwavo ande baba vacho uchiutorarama vanofanwa kupiwa mastenzi kumusha kwavo mai uyu wodzoka ari ega ari kupiwa stendi havasi wazukuru ari kupiwa stendi mwana wepamusha ane raiti yake yekuti kwandanda karoorwa ndadzingwa kana kuti kwandanda ndaenda zvaramba ane raiti yekuya kudzoka pamba pamai nababa saka ndoiti kuti iyeye uyu handiti waneta oda kudzoka pamba pani pamai nababa ngaadzoke pamba panababa kana akadzoka nenyango newana wake ndewani newake asi wana hapasi pastendi pani awo pastendi pani amai mai uyu wana awa wanoenda kumusha kwani kwababa wavo because baba wavo ari chii ndopane yeko asi pamutemo inonzi entitlement ilo wana ava vatori neright by entitlement wana vamai ava vakauya kunogara pababa hazvirevo kuti mai vavo vakafuma ari asipo imimi munosvikodzinga vana ivavo because vana vamai akabarwa pamba papi vana vamai vemuridzi vana vamai vemuridzi beneficiary ukadhiwa laini racho robva kuna sekuru vacho nambuya vacho vana mai vacho kuenda pawana imimi vana venyu vanobhenefita kulaini ramai imimi muri uku ndo inonzi fe but kati isisu nakangadzi kurose kuti kwaita vasikana vega vega avo vanotonoita bhuri ava kuti imimi don't belong it that is wrong changamira uyu unofunga pani musikana waakutaurwa ari purazi handiti unofunga ndii oita umwe ari pamandeya ozoita uyu vanopedzera naimomo changamira makaitonga yevasikana komire makaitonga nyaya iyi yevasikana vekwapangazi you remember
mwana pamunini wakuda kutora imba yakabarwa vasikana vega anatsika kwadi Yes, yes. they are entitled and they are children and they are children's children vane kodzero yekuya pambuya wambuya wavo as long as vasikakrosi line rekuenda kwamainini because imimi dai kwenyu kuriko kuno vasikana vakomana variko Zvaingofamba zvakadaro. zvaifamba zvakadaro imimi munomira kwenyu nekicheni yenyu nemida yamai wenyu ndosaka ndati bambo kana muri kuda minda awo munotaurirana munokumbira wapi awa kuti tida kuisa vakomana kupi uku iwe woti yes kana kuti no wakati no zvatopera but imimi as long as awachiripo wasikana ndepavo as long as wasikana awachiripo neuwandu hwavo ndepavo aka munhu anizwa saka imimi bambo zvazvitaura zvisimba uyo musikana waneta regai auye awake papi apa ari papapo uchengetwa novana wako ari papi handizvo imi musawadi handizvo kana imimi muine zvamuri kudawo uku kwacho kuestate isina vanhu handiti ihanza dzenyu ndimejuri ende mejuri iwewe usati nekuti iwewe uri mwana wamaikuru saka uyu newamainini saka asi munhu iwewe dhako ukada kubatengesa vane redi kukurambidza handi pakoba ngepababa tati mejuri zvese zvamuri kuita baba mumusha menyu muzva muri vanasikana nechii asi musakanga kuti makabarwa ndibaba handiti baba akaita maikuru nani namaini kwenyu kukashayako chii wakomana asi wakomana uri kupi uta hwemusha uri kupi uri uko ndikuti ndokunani saka imi musakangana kuti mumusha munani muna baba whatever you do consult him mambo kana baba kuti hapana mwana musikana anogara pa ari kutotiramba ndozadzagadzirisa ndakugadzirisa unhu wako ndazvizwa aiwana zvatakuita izvizvi takubatsira iwewe kuti iwe usarasike kuti usakangana kuti musha munani although uine right handiti izvinhu zvabereki wako nezvinhu zvababa wako handiti but usakangana kuti pane chii pane anokwira muchikuwa iwewe unokwira here muchikuwa yako even nyangwe ishoshacho kicheni yamuda kuwaka iyi kicheni yamuda kuwaka yacho achakwira muchikuwa chenyu ndiani pamwenenge sina chikuwa anoona ndochiwanhu chatoza kuti ndochinhu chada kuchichachiwanhu chada kuza kutaura handiti kuti ivi nyange mukawaka kicheni iyo mai waka pane achada kukwira chii achipira chii imo ndiani ndimejure ani vari kuona mejura haudi haukwiri mwana wako mejura hadi handiti wakuneta uyu nefoya haakwiri handiti saka anokwira ndiye baba saka musamushoreba kana kumuona unga pasina munhu uripo mupei chiremerera chani chake iwo kupaiwo chiremerera chani chenyu because dai anga ari munhunga paakafaita kuti musatengese chii minda dai anga ari munhu dai angoti hazvinei asi akati no zvinodai minda yese pamakatengesa nhasi uno mamuda kubva kufoya iko kumaneta mamuda kuende imatengesa minda akangona ii munokwanisa kuona chinhu kunga chakashata handiti asi paine pachakadii chakakunakirai akatomira kuti munhu iye usatengesa ndizvozvo saka izvosizwa mejuri chiendai mutaurire sisi handiti chiendai mutaurire sisi kuti sisi chiuyai tinosume mukoma kuti mukoma tira kudii tira kuwaka kicheni
motonosuma mukoma kuti muda kuaka kitchen. zvanga pesa. Aiwa izvo zvina basa kapecho. Kupi? Aiwa, mecho kuruza ndodora. Ichi chinhu chiri simbo. Unotenda mama. Anditi ndatitora sisi. Anditi sisi uyai mwenda munoona chi mukoma. Motora mukoma tafunga kuaka chi kitchen. Kuti sisi wauya uchidii kuchigara. Anditi zvotopera. Mukoma wotouya kubatsireyo pamudodi pakanaka kuti muwake zvakadii. Woza musuku kitchen chete. Angauya kugara. Wako kitchen nepekurara. Andizvo kuti iwe kuti kana warudokerwa uri kusagambe unope kurara. Andizvo saka tingoti endai muri kuti izvozvo murunyararo hapana zvinombodii, hapana zvinombonetsa. Because uyu anogara amboramba kuti minda ndiani ndiamwene wenyu ndei chaakaramba kuti musatengese chii minda. Christine. Ende Christina wachoka imi mama murambire mama mubvunidziwe kuti atengese minda. Tatisiri kumama. Asi akatokubatsirai kuti muone ndiani Makatende. makatenda. Ah. Ndotenda. Mejure. Endai mugare zvakanaka. Uchienda ndira kuzozwa uri mutaura. Imi ndo kuti mundifonere. Kuti mejure nasisi wakazouya. Ende sisi wogara. Wasisi wakagara. Kwete kubatira. Ende ndozofuna kuti atibvumirerei yeno. Zvakakumbira kuti zvadawo. Unozodini mejure? Unozodiniwo kuti unozofonawo kuti mambo kitchen tapiwa kudini tarakidza pekuwaka taakutanga kudini takutanga kuwaka. Munoramba tachii chechipi zviratidzo. Ndaona muri kuti katanhuru ona anyway endai muzvinamatire Ndotenda mama. kuti zvifambe zvakadii Zvakanaka.